Good morning Zimbabwe. I hope munofara kumatema nainyika kwamuri muzuva ranhasi tine nyaya yabva kuna mukoma vedu vaidzidza kuMSU vane nyaya yavo. I hope muchadzidza zvakati one day regai tipinde munyaya yetu. Kuboizi rangu zvakazoitika manje timu yangu tatiri vaMSU apa zvinhu zvakapresa vaMSU saka ndaenda kutemporal teaching kuya vananosvika kuya tikashanda zvedu after 3 months unowana chilamsam waona saka chilamsam chana ndawana chandadzokera kuMSU ndaida kuti chidi ndichispine waona saka pane rimwe gap rekubotswana saka gap rekubotswana rinoti unoenda unotengesa mabhodho unosvika utenga mabhodho mubulawa yopinda muchibhazi unofana kuti shoes apa ndasangana passport timu papakaepa papakachata so are the days of our lives 2006 2005 2006 ipo zvakapresa timu papakashata vanadi vanapinda pabulawa paipa vanasvika ndikanotenga mabhazi saka waisvika wototenga mabhazi padhuze negaraji chibhazi chainzi siposami chibhazi ichocho vandasvika chamanatenga mabhodho paipa masaizi ese malast number ndazadza paipa ndapinda mubhazi saka ndichipoti ngori mubhazi ndichinosvika unosvika chipresa chekuzimbabwe chikuti bhazi chechiri chiwani matraders ese achida kushandisa bhazi iroro saka raishandisa imwe bhodha inonzi maitengwe kuno maitengwe uko iwe tasunda ndapinda paipa ndichinosvika chinogara pasende paipa ndichimeka sure kuti mabhodha angu ari sekiwa paipa ndichogara kubackseat baba pasaidi pangu ndichemwe kudaiwo patori nomukadzi wa-deputy pane imwe chikoro chandaidzidzisa mukadzi wa-deputy pachikoro chandaibodzidzisa kudhara kutemporal teaching mother unozwira iwo kana uchakumbinda kutemporal teaching ndandiri kuzvichi mimi ndandiri about 27 or 26 mother imozi maybe iri kuzvi40 sataingoti mother unozwira because mukadzi wa-deputy maticha eagriculture ayani agara pachikoro rizi deputy mutara anga ari mukadzi wacho totaura nyaya namother arasumuka siposama pachamwari unozvikuita mubhazi rekumusha kwedu kuya kuti pavanhu vanenge vakambira papaseji ziya rakaenda kubata mukati waivhura zvimabhanzi nezvimachipusi machimwe mayogad apapa akaipa tasumuka bhazi muri kupisa mubhazi tarova tomutaura nyaya namother vaya takunosvika takuditi bhazi rakuemta rakumhanya rakusvika saka manje zvinoitika bhazi mabhodha ekubotswana anovhara na6 saka zvaita matraders manje vanoenda kumaitengwe pamaitengwe pane chigrocery shop kind of chishopping center chidiki but chingori busy because chiri pabhodha chiri padhuze nebhodha saka bhodha rinenge riri maybe about I would say 6 kilometers away from that shopping center and then mopinda mubotswana saka zvaichita zvokuti munofamba masvika manosvika pamaitengwe bhazi romira vanhu voita zvavanoita vanhu vorara ipapo ona kana vanhu varara ipapo vomuka makuseni nebhazi vachienda kubhodha saka tototaura zvedu nenyaya nechimadhasi changu chachiya handoi munhu wandajaratosvika paya bhazi rasvika takasvika usiku kwakuri kuma7 takasvika tichitosvika paipa kuma7 vanhu vese ndobva vangobuda pachinzvimbo chaiya pane chimwe chihure inoitika pane chihure chaitika pachinzvimbo chaipa pakadhakwa because waingoona vanhu vese vachitobuda vachiti muzvimarumu papane anozi zvimashopu zvokumusha zvinhu zvimarumu kuseri vanhu vachitorenda masini anochitovata ipapo kuchitovatiwa ikoko saka ini mubhazi manje makasara driver anga nechijira chake kumberi uko zvimadriver zvakaomera akati chijira chake agara kumberi uko inini ndiri kubackseat nechimhomu chechatiri 2 tagara paipa takataura nyaya atichanhingi unozvikenda zvongonyanya because nyaya hapana tangonyanya mati hayo nezvinyaya zvaiitika chichi nekuda nekuona vechikuru at that time ndiri pachikuru tanyaya nemhomuzi yaya shamwari ini ndakuzama kutaura nyaya dzechikuru unoketa nyaya dzekuti vanhu vakuru zama kuti ndichidei because ndingochitiwo mapa ndikuti respecta apo paya
Shamwari tisati ndichimumuzishe ndobva changu nditi ndobva changu ani chakagara so pasiti so ndobva changu rirara pamusoro pangu shamwari zve zvokuti munhu anonge agara obva angorirara pamusoro pangu apa yakatarisa pasi mumuzekerera pamusoro pangu shamwari pakunorara pamusoro pemakumbo angu paya ndobva ndangowirika ndangobata masambo shamwari shamwari I couldn't believe ndozvakuitika shamwari iwe ati chimumuzise shamwari masambo chimo ndikutotesoma ndipuzi ndongotesta 1 2 chimuzise kutoshinyira indanzwa makondomu ndikati chimuzira kundichairira ichi ipapo munharaunda ndine 26 years munharaunda ndine moto munharaunda igona kutomitisa chero bhazi chero dongi ndine pava kuti munozvida kundijairira ida kuionesa moto iwe ndakabva ndatobuda mubhazi mai ndichida kupapabhawa ndisvika pabhawa ndosvika zvimabhawa zvokumusha maze zvapapa nekenduru zakenduru ringe richionesa inonzi bartender that lady bartender ndiyanga aripo saka ini ndakatosvika ndichinanga mukati muna bartender saka kenduru rinenge richireflecta kuti kungori nevanhu vakagara mumabhenji pada kunyatsoona kuti vanani kochichiri kuitika vandasvika paya shamwari pana bartender shamwari bhebi hausiku shamwari ndirakondora ndikutokontrolwa nebhurugwa mudara zivu ndo iri kutoga ndakaranga zvokuti kwai kunyarara iwe zvona makondomu bado kuita makondomu zvikati apera makondomu anga ari uyu kumbira ari panze ipapo vanovangotora vanenge vangogara navo ashandisi ndandati ndobva ndaenda paya shamwari muchilaiti pamachini anga agara panze muchirima totabudisa kuti pamakondomu ngana makondomu shamwari ndichiri kuti ndokumbura makondomu chamudobva ndadzine ndesvimba musadaka ndachamba shamwari zvikanzi iwe uri kumbira chifu maitengo emakondomu chamwari zvimapurisa zvechifu zvikatosimuka zvikanzi batai munhu chamwari ndobva ndakadzamba paya chamwari itaiti chamwari mufisi uri kumbira chifu maitengo emakondomu kandi ndichifu shamwari vari kutomwa nemagamba avo shamwari nemapurisa chifu nezvimasabukutu 3 vari kutomwa paya shamwari mukadzi anandiudza shamwari apa ndakatosvika kuna chief direct ndikati vakumbira makondomu zvikanzi batai munhu shamwari maitsana nemapurisa saka manje nini ndandine karuzivo mbichana kuti pakamira sei saka ndabva ndamanya ndakanda apa kwakwakati naiye shamwari ndabva ndakamanya ndakananga kunge ndiri kuenda ndakuenda kubhazi kunge ndiri kuenda kugwizi kune chimwe chicrossing chaunoshandisa kungopinda botswana ndochandaizokurira chamwana mapurisa mufisa andimanyisa but ndandala kumanyirawo zvelife plus ndandichiri kamufana andaimanya ipapo ndobva ndangosvika ndikandoti ndakadaiwo ndichita kunge ndakrosa kwizi ndakananga mudondo vakavhasiyana neni shamwari kwai vakazoenda kubhazi shamwari siposama akatombobhaniwa 2 months mudhara akatozoenda kwachifu kunonyengerera mudhara ozonoya nevanhu vanokumbira chifu makondomu iwe ada kusotana nachifu azozosotana chivhure pano achikumbira makondomu nachifu chamwari papakaipa saka ndakazokurira kudai so musiwo ndakafamba rafu shamwari mvura ichinaya shamwari mudundo pandaingoziva direction ndakatofanira kutungamira ndichienda kubhodha kuti bhazi ringozondisakana nekumberi koko shamwari chimomziya chakatofa nekuseka saka ndakazosvika kubhodha netsoka shamwari 6 kilometers dziya ndikatosvika ndikandomirira ikoko pozwe kuti vanhu vakakatomira bhazi parakazouya ndikatopinda zvangu mubhazi paya chimomzeka pa nekuseka akazosvika chamwari vaida kusudza driver chamwari so are the days of our life chakasendukira pakaipa